vamwe vari kuti nenge DRG kuita sei Babylon ndakaita mari yakawanda asi handina kuona chayakashanda ndakabata 10,000 ikapera ndikabata 20,000 ikapera ndozvifunga ndisina mari zvekuhodha ndichitengesa ndozvifunga ndisina mari zvekutenga stendi ndivake ndozvifunga ndisina mari zvekusiya zvinodhaka kusiya doro ndozvifunga ndisina mari ndinofunga zvakawanda kuvhura takshop kuvhura babashop kuvhura workshop kuvhura phone shop kuvaka cottage kuvaka garage ndinofunga budget ndichinge ndakachona asi mari yacho ndichinge ndaiwana zvese zviya ndinozvikangana ndinenge ndakufunga kupinda nekumwa ndozvifunga ndisina mari